Good morning, class. Kondrukunzwa rekodi yevanhu vari kuromba muno muzviri mbofamba sei? Ndiwo zvatsakuita mazuva ano. Haukwaniwa, isitika yakanaka iyoyo. Kwamadungu murimbozvifambisa seiko muno? Haina, ndifindaita izvozvo. Kondorombirei ndichiona Mwari wacho. Unditsvage lesoni rino zvichipereyo, ndoda kuona. Ndikuona mufundisi usina chaunacho. Indori mhosva pamberi paMwari. Unogona kusati zvindira kudenga izvozvo. Mufundisi asingaprofite zvinoitika. Inini ndinoprofita chii? Chero chawada. Zvinhu zvacho zvichiitika ndiripo. Handiti ndinosita in the courts. Hauzoshaya one jonoita icho kuti tobvata ziva kuti uri muprofita waMwari. Sezvo kuti ndakaona Mwari kanditi zviri mumwere mubhaibhuri. It makes me a prophet. Haya, iwewe manje. Wakaoma mfana. Unitenu zonifungisa ndasirwa mari yako na baba wako ati ndikutengeresa. Saga rinondidzipa ndikuda makaroni. Haye, wakaba munsadza ndorinoita masports kwatada kuenda. Bring for uchatera. Kanda kuya chakuzenda kuya. Ya, ende ndozofarira imwe pena yaunorova so. Ndakananga ndipotse. Ha, upotse zveshuwa. But unofanira kuimprova pakumayene bhora. Anya speed and tongwe. Mr. Putin, muripo zvenyu? Ha, tiripo. Saka parise? Hawa, pana tungo chinotwana jaja, tiripo. Ha, mazono ndirungo farira attitude yako yakanaka zvingaiti uramba wakadaro. Inozvudza zvakanakira isandaiti. Ha, zvito right izvo zvasiya nemadeza wainetsa nemunhu wesa. Kusana kunowanikwa mupenyu, unoziva. Vanhu vanonetsana zvavo but kwete pese pese. Kuzoti mufanira ive pasaidi pako wemuroere nesu. Ndakazvitora sekuti isori. Sori uchirova munhu here, wakambonyatsa muroere chezvo chezvo. Haa, ngandimboisei yakadaro. Haiwa, akauisei yakadaro. Makazvinzwa zvichinzi. Ini ndakangonzwa zvichinzi makanetsana, saka ndozvandada kuziva kuti makanetsana kuti kudii. Kunetsana kwatikaita haa, hatinonetsana esuch. Saka makadii? But is something japa, pane zvinhu zvakaitika. Haiwa, pane kana zvauri kupindura kapo. Oh, problem ndaiona uchiri kugara mumapini hanzi? Pane zvimwe zvekuti hanzi zvimwe hazvibvumirwi.